Manheru akanaka vana vaMwari. Mukati mamanheru anhasi toda kutenda Mwari vanongotichengeta mukati meupenyu hwedu zvakanaka zvisina kutinakira. Mwari vanongova Mwari. Mwari worugare ngatichengete kumativi mana enyika kwose kwatiri. Mukati mamanheru ano Mwari vachitibatsira napapfupi. Toda kudzidza nyaya huru asi tichaidzidza nepapfupi. Mwari ngaatibetsere kusvika pakunzwisisa kwose. Manheru ano tichataura nyaya the closing of probation, yekuvhagwa kwomutsa. Asi pane zvinofanira kutanga kuitika kana kuti there is a process yatiri mairi yatinofanira kunge takatoinzwisisa. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Mwari ngavatibetsere varambe vachidaro. Nemhaka yekuti zvimwe nerimwe shoko ratinoparidza savanhu venyama vane mirangariro yakavodzwa nechivi, yakatapwa, vanotovavo nekutadza mukati mefungwa kana muzviito nomukubata nomukutaura. Mwari ngaatibetsere. Rimwe vhangeri raifanira kungoparidzwa nengirozi risingaitwi navanhu. Mwari ngaatibetsere vana vaMwari mukati mezuva ranhasi. Iyi nyaya yatotaura mukati mezuva ranhasi kwandiri ndiri kuhwa uri mutoro, asi Mwari ngaatange kubetsera ini. Mapawa here vana vaMwari? Mwari ngavatibetsere, vatidzikinure mukati mechivi. Mukati mezuva ranhasi tichawanikwa nyasha ini pamwe chete newe mudikani. Tichangobata zvishoma in summary. Nyaya yesanctuary yeOld Testament ichikonekta nesanctuary yokudenga. Kana mukatarira, the sanctuary of the Old Testament was a typical sanctuary of the sanctuary in heaven. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Maprophecies ose aitwa pasanctuary yepasi aitendeka to the ministry of Christ. Mashandire ari kuita Mwari akatarirana nomutadzi nechivi nokuregererwa kwavatadzi. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Kana tikatarira pasanctuary yepasi, vairegererwa zvivi havasi vakanga vagere mudzimba dzavo, havasi vakanga vachizvitutumadza vachipretenda to be holy before the people, asi vari vanhu vane chivi mukati memwoyo nomugariro wavo. But those who are going to be forgiven their sins, ndeavo vakaparticipata, vakatenda kuti naivo vatadzi vakatenda kundotsvaga chokupirisa kuna Mwari, vakaenda vakandozvipresenta before the priest, vakarevurura zvivi zvavo, vakabata pamusoro pechipo chavauya nacho pamberi paMwari. Muprista aripo achivarevereravo pamwe chete navo. Mwari ngaatibetsere mukati meupenyu huno. Kana pane chakavanzika chatakaitigwa naSatani, ndechekuzviona tiri vatsvene kudarika vamwe. Mwari tangai neni mugozoteveravo vamwe. Kana pane kutsiugwa kwatinofanira kuitwa mukati mezuva ranhasi, shoko raMwari ngaritange neni rigozotevera vamwe. Nokuti ini ndiri mutadzi wokutanga. Mwari ngaandibetsere. Mwari ngaatibetsere vadikani. Mwari ngaakubetserei. Nokuti we are going soon and very soon. Tiri kuinda kumusha. I want to be amongst the saved ones. Mwari ngaatibetsere. This is my prayer every day. Mwari ngaakubetserei vadikani. Saka mutadzi waibetsereka ndeuyo unenge ainda akandoita surrender himself or herself to the priest. It was not the duty of the priest
kuinda kudzimba achindokolekta nokusundidzira vanhu. But munhu waisundwa nekamuraramire kake, ozvisimukira oinda. Amapawa ere vana vaMwari? There was a time Israel payaiinda yose yondogara, mumwe nomumwe achichema zvivi zvake. Ndosaka vaiti kana muprista mukuru apinda mu the most holy place, vaisara kwete vachitamba, vaisara kwete vachiimba. But that was their time yekuzvimvera mwoyo nekuchema kwakadzama mumwoyo, vachizvidemba pamberi paMwari. Sanctuary yepasi Israel yakanga isingatambi kana muprista apinda mu the most holy place, nokuti vaiziva kuti ndo pari kudeclarewa life or death. Saka vaichema vakagarira, vachimirira nyasha dzaibva kuna Mwari. Mwari ngavongwe kana vaona muprista achibuda ari mupenyu. Naivo vaitenda Mwari nokuti vaiziva kuti their sins has been blotted out. Mwari ngatiitire zvakanaka. Therefore sanctuary yepasi inoguma panozvagwa Jesu. Nemhaka yekuti sanctuary yepanyika yakanga ichitendeka kusanctuary yokudenga, yakatendeka kuna Kristu. Therefore the blood of Jesus became the original sacrifice for our sins. Jesu unofamba nesu ari pano panyika, apedza ministry yake yepanyika, unochinja gia. Handina kumboona driver unodriva mota unoti asvika pane mukwidza anga achibva pamutserendende agorega kuchinja gia kuti mota ipinde muchuni yokukwidza. Jesu wakati apedza ministry yake pano pasi, wakachinja gia akainda mu the ministry of heaven, umo maakapfeka another type of a garment. Ava kumiririra nokutonga mhaka nokutsvagurudza nyaya dzedu tasara pano. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Mwari ngavatiwire urombo, nokuti pakachinja Jesu gia isa hatina kuchinja. Paita dambudziko ramakristu vasingachinji gia kana vokwidza mukwidza. Vanoda kuti zvirambe zviri pamutserendende. Regai ndikuudzei vana vaMwari, the challenges that we are facing, they need us to change the gears of our faith. Tipinde mugia romukwidza, nokuti makata orema, mikwidza yogwadza kukwidza. Change the gears. Mwari ngaatibetsere mukati mezuva ranhasi, nokuti vachagona kukwidza mikata ndeavo vakatenda kuchinja gia. Hallelujah to Jesus. Nokuti kumusha kunofanira kuendwa. Jesu akabva paministry yepano pasi ndokukwira kudenga, ndobva ondopinda musanctuary yokudenga. Apinda musanctuary yokudenga, wakatanga nhau dzejudgment. Investigative judgment ndobva yatanga. Nyaya dzedu ndokutanga kutsvakurudzwa pamberi paMwari. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Gore ra1844 pakamboitika the great disappointment, the advent time. Vavona kuti after 2300 days the sanctuary shall be cleansed. Vakafungidzira kuti that was the second coming of Jesus. Ndobva vagadzirira kudzoka kwaKristu. Unfortunately vakamirira kusvika Jesu asina kudzoka, and they were disappointed. Mwari unoita rupandi gokuuya kuvanhu vake neanother message. Akati the timing was correct. Mapawa ere vana vaMwari, your timing was very correct.
ichokwadi pane pachakaitika munguva imwe cheteyo ya 1844 yamakapredicta kuti ndinovuya. Uye the preparations were very correct, but the event ndo yamakarasika. Ndo pavakaziva kuti pane zvakaitika. Pavaiti after 2300 days the sanctuary shall be cleansed. Kristu akamuvha from the holy place achindopinda mu the most holy place. Amuvha mu the most holy place. Judgment started at 1844. Nyaya namabhuku achizarurwa. Ndoda kuudzai vana vaMwari tiri kurarama mukati merutongo. Pane vamwe vakambotsanangura vachiti vanhu vanozotongwa kana Kristu avuya, kwete. Judgment time started long back at 1844. Ndo pakatanga kutongwa nyaya Jesu apinda mukati me the most holy place. As a judge, achimiririra nokutarira nyaya. But uri mukati me the most holy place mostly as our intermediator. Achichemera nyaya dzedu. Achichemera kuti tipamwe umwe mukana. Achiti Mwari ropa rangu rangarirai. Mutenderei mumbomupa mamwe makore mana. Christ our intermediator. Uri pakati pokutambudzika nenyaya dzedu vana vaMwari. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. Pane nyaya yokuvhagwa kwomutsa. Kubva papinda Jesu mukati menzvimbo tsvene-tsvene. Mhaka dzedu dzaisandurudzwa. But there is a time which is coming soon. Paachapedza kutsvagurudza mhaka. Mabhuku achinyogwa. Vekuponeswa vachiiswa kune rimwe bhuku. Vekuraswa vachiiswa mumabhuku. Paachati ndapedza kutsvagurudza upenyu hwamai Gwedede, ndapedza kutsvagurudza upenyu hwaJohn naThomas, ndapedza kutsvagurudza upenyu hwemaelders, false Christians and true Christians, ndapedza. Patime yaachadeclare kuti zvapera, nyaya yokumiririra ochinjana gagameti, achipfeka nguo yehondo, kuti auye kuzotsivira kune avo vakava stubborn to the truth. Mwari ngavatiitire zvakanaka mukati mamanheru anhasi. Iwe neni tisawanikwa tiri kurutivi rwakarashika. Paunozvinamatira ndirangarirevo mudikani. Pandichazvinamatiravo, I shall also remember you, my brothers and sisters. Mwari ngaatibetsere nokuti mhaka dzedu dziri kutambwa. Tichaponeseka sei kana tikaramba tiri muzvivi? Mwari ngaatibetsere nemukana wakastretcha his hands. Mwari wedu une moyo murefu unononoka kutsama. But there is a time basa raJesu rokutimiririra musanctuary parichapera, agoguma guruva patsoka, agoti it is done. Munamato wangu kuti pazvichaitika, panovhuruvhudzwa zita rako, panonzverudzugwa zita rangu. Mwari vonai rutera rwuri panyama, asi mugone kuona shungu dzemoyo. Mwari vagotibatsira kumirana nesu. Regai ndiverenge vhesi yedu yokutanga iri kuna Malachi chapter 3 vhesi ya 16 kusvika pana 18. Ipapo vaisha Jehovha vakataurirana. Jehovha akateerera, akanzwa,
bhuku yokurangaridza ikanyorwa pamberi pake, nokuda kwevanosha Jehovha vachirangarira zita rake. Vachava vangu, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo, ivo vangu chaivo nezuva randichazviita. Ndichavanzwira tsitsi somunhu unonzwira tsitsi mwanakomana wake unomubatira. Mwari ngavatikomborere kuverengwa kweshoko ravo. Zvikaipanapa ipapo vaisha Jehovha vakataurirana, bhuku dzokurangaridza dzikavhugwa. Mapawerona wamwari. Kwa ipapo vaisha Jehovha vakadini hai? Vakataurirana. Zikai Jehovha vakaterera, book of remembrance dzikavhugwa. Mwari ngavatiitire nyasa, vatiitire zvakanaka. We want to be saved. Nyika yechitema yatirwadza, Mwari ngaatibetsere. Zikai vaisha Jehovha vakataurirana. Ngatitauriranei vana vaMwari. Ngatitauriranei tichipinda mumakombi. Ngatitauriranei tichikwira mumabhazi. Ngatitauriranei tiri pamisangano. Ngatitauriranei Mwari vachitibatsira. Nokuti shoko raMwari rataura pachena. Zika ipapo vaisha Jehovha vakataurirana, bhuku dzokurangaridzwa dzikavhugwa. Jehovha vakaterera. Mwari vakuitirei zvakanaka vadikani, kuti tapuwa umwe mukana unonzi nhasi kuti titaurirane. Denga rakaterera. Mwari vagoterera vagonzwa, bhuku dzokurangaridzwa dzigovhugwa. Zvikaivavo ndichavati ndo vanhu vangu. Ndichavanzwira tsitsi somubereki unonzwira mwanakomana wake tsitsi. Mwari ngavatiitire zvakanaka vana vaMwari. Regai tinde pavhesi inotevera, 1 Peter chapter 4 verse ya 17. Nokuti nguva yasvika yokuti kutonga kutange paimba yaMwari. Zvino kana kukatanga kwatiri, kuguma kwavasingatereri vhangeri yaMwari kuchagoveiko? Mwari ngaakomborere kuverengwa kweshoko rake. Zvikai nguva yasvika yokuti kutonga kutange paimba yaMwari. Zvikai zvino kana kutonga kuchitanga paimba yaMwari, ko kuguma kwevasingatereri ivhangeri yaMwari kuchava kupi? Regai ndikuudzei vana vaMwari, kugara kwose ndaifunga kuti maKristu hatongwi. Kugara kwose I thought vanhu vanonamata Mwari havapindi pajudgment. But zvisinei noutsvene hwoungafunga kuti unahwo, zvisinei noruzivo rwoungafunga kuti unahwo, zvisinei nokuzvikwiridza kwandingaita kana kwatingaita, asi zita rimwe nerimwe shall pass through the hands of Christ pajudgment. Zvikai kana kutonga kuchitanga paimba yaMwari, zvino kuguma kwavasingatereri vhangeri yaMwari kuchagova kupi? Haugoni kujustifyiwa neshoko rokungoti unonamata. I cannot be justified only because I am the preacher of the gospel. You cannot be justified because you are a prophet. But nyaya dzose dzichapinda pakunzvengwa nokunzvengwenurwa. Mwari ngaatibetsere mukati mamanheru anhasi. Kana kutonga kwatanga paimba yaMwari vana vaMwari, ko kuguma kwevasingadi Mwari kuchava kupi? Kana judgment isingasarudzi kuti nokuti imi muri zvidza zvomo, ko kuguma kwevanotova stubborn kuchava kupi? Mwari ngaatibetsere, atiitire zvakanaka. Regai tiverenge pana Revelations chapter 3 verse ya 8 kusvika pavhesi ya 13. Vhesi ya 8 inoti, ndinoziva mabasa ako. Tarira, ndakaisa pamberi pako mukova wakazaruka. Hakuna unogona kuupfiga. Kuti une simba shoma hako, wakachengeta shoko rangu, ukasaramba zita rangu. Muri pawo here vana vaMwari? Kwai ndinoziva hangu kuti mabasa ako, ndinoziva mabasa ako. Tarira, ndakaisa pamberi pako mukova wakazaruka.
Mapawa ere vana vaMwari. Kana ichitsanangura pamusoro pomukova wakavhugwa. Ini ndaona zvakanaka kuti we have been given the opportunities dzokuita zvatinoda, kupinda oro kubuda. Zvikaenda kaisa pamberi pako mukova wakazaruka. Hakuna ungagona kuupfiga kana kuuzarura. Shoko rangu, wakachengeta shoko rangu ukasaramba zita rangu. Tarira ndinokupa vamwe vari vesinagoge yaSatani, vanoti tiri vaJudha, vasi ivo chaivo, asi vanoreva nhema. Tarira ndichauyisa kuti vanamatire pamberi petsoka dzako, kuti vazive kuti ndakakuda. Mwari ngaakomborere kuverengwa kweshoko rake. Zvikai ndinoziva mararamiro ako ose, ndinomadii nhai, ndinomaziva. Mukati memarenherano hatisi kutaura naMwari usingazivi. Panapa wati haido, unoziva mararamiro edu Mwari. God knows us better. We can pretend to be holy, but Mwari unotiziva, unoziva mararamiro edu. We can pretend to be above the mass. Tiri pamusoro pokuziva kwose. Vanhu vagotitarira with a figure yokuti munhu unoziva Mwari. But Mwari uri kuti ndinoziva. Mwari ngaatibetsere mukati mamanheru anhasi. Tisava vashi vevanhu, asi tive vaiti veshoko raMwari. Tisararamira vanhu, asi tiraramire Mwari, nokuti Mwari vanoziva. Zvikaitarira ndichakutuma pakati pako, ndichatumira vamwe vanoita sevaJudha, asi vasiri vaJudha chaivo, vari varevi venhema. Ndoda kuudzai vana vaMwari, mugwende gwechiKristu, Satani hatenderi kuti every congregation of Christianity iungane pashaikwe maJudha asiri maJudha chaiwo. Mwari ngaakubetserei mudikani, usava iwe muJudha usiri chaiye. Mwari ngaandibetsere ndisava ini muJudha usiri chaiye. Zvikaitarira pataimu dzinovouya apo Mwari oda kuidza nokupefecta his people, zvikaindichakanga vamwe vanozviti vaJudha pakati penyu, asi vasiri vaJudha chaivo. Regai ndikuudzei vana vaMwari, even inside the church of God we might find the Jews but not Jews. Mwari ngaakubetserei vana vaMwari. Pane vazhinji vakaremegwa pakunamata, pane vazhinji vakagozhegwa, vamwe vakazvibvunza kuti iri boka nderaMwari here, vamwe vakazvibvunza kuti hanga tiri muchechi here. Nemhaka yei? Nokuti paita vaJudha vasiri vaJudha chaivo. Panguva yemanherano, my sister, are you an original Jew? Uri muteveri waMwari wazvokwadi here? Panguva yemadekwana ano, my brother, my daughters and sons, are you the true Jews, or you are the fake Jews, planted amongst God's Jews? Murupaisarana kuti vabudise the perfection of the original Jews. Mwari ngaatibetsere. I don't want to belong to the other side, but I want to belong to the original Jews who are waiting for the second coming of Christ. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Ndoda kuudzai vana vaMwari, pane kugozhegwa kwatinako pachinamata, pane kugozhegwa patinako padzimuri, pane kugozhegwa kwatinako mudzikereke, vanhu vachigozhegwa namamwe mararamiro, vanhu vachiremegwa nekamwe kamuitiro kevanhu vanozviti vanoziva Mwari. Ndatini kwai ndichaisa maJudha asiri chaiwo pakati penyu, ende chavanoda kwai neshoko raMwari, ndinoda kuti vazive kuti iwe ndakakuda. Mapawa ere vana vaMwari? We have those who oppose us in this life. Pane vari mukati medzimuri, they face opposition in everything that they have done, even when it's good. Why? Nokuti they are the Jews inside the families. Vanofanira kubudisa your purity, character, your character yaitwa purified. Ndatini tinavo mukati memisha yatakarowogwa, those who shall persecute us, even uri right, even uri wrong. They will persecute us, you for the good things.
I want to tell you, my sisters and my brothers, they have been placed there to come out with the purified you. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Ndati paushamwari, pakugarisana, even nomudzikereke, tinosongana nevana macharacters anogozha kudhila nawo, tinosongana nevanovenga kunyangwe usina kuvatadzira. But regai ndikuudzei, they have been placed there naMwari kuti your purification ibude pachena, uonekwe your true character. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Mwari ngavatiitire zvakanaka mukati mamanheru ano. Iwe neni tizvinamatire, tisava pakati the fake Jews vanoidza vana vaMwari kuti vaperfectwe, but ivo vasisina pavari kuinda. Mwari ngavatibetsere mukati mamanheru anhasi. Zvikai panapa, zvawakachengeta shoko nokutsungirira kwangu, ndichakuchengetavo panguva dzokuidzwa yoda kuvuya panyika yose, kuitsa vanogara panyika. Mwari ngaavongwe. Zvikaiwe zvawakachengeta shoko rokutsungirira kwangu, ndichakuchengetavo patime of trouble, patime dzokuidzwa dziri kuwira nyika nokukasika. Mwari unotipa assurance yokuti I shall protect thee. We understand the challenges are coming. Matambudziko ari kuuya soon and very soon, and are unbearable. But Mwari ngaavongwe nokuti watipa assurance yokuti zvabakabvuma kuchengeta tariro nokutsungirira kwangu. Ndinoda kutenda nokukuvimbisai kuti I shall protect you patime dziri kutevera. Zvikanzi ndinokurumidza kuvuya batisisa icho chaunacho kuti urege kutorerwa korona yako. Unokunda ndichamuita mbiru mutembere yaMwari. Mwari ngaakomborere kuverengwa kweshoko rake. Zvikanzi ndinokurumidza kuvuya, chengeta icho chandakakupa urege kuchitoregwa. We are facing many challenges munyaya yokunamata Mwari. Asi regai ndikuudzei, Mwari uri kutipa assurance akati I come quickly. Chaunofanira kuchengetedza ndechocho chawakabata kuti urege kuchibvutirwa. Regai ndiverenge statement iri muThe Great Controversy. Regai ndiverenge panapa. Inoti, when the third angel's message closes, mercy no longer pleads for the guilt inhabitants of the earth. The people of God has accomplished their work. Zvikanzi panondopetwa, panondovhagwa message yengirozi yechitatu. That is kuna Revelation chapter 14 uchibva paverse 6. Zvikanzi panondovharwa shoko rengirozi yetatu, zvikaitsitsi nenyasha zvinovharigwa mukana. Hapasisina nyasha. Your probation time has been closed. Zvikai pachavhagwa the third angel's message, painopera kuproclaimiwa upon the earth, zvikaimutsa unodinai unovhagwa. Zvikai the people of God have accomplished their work. Zvikai apo vanhu vaMwari vachinge vapedza basa rani nai basa ravo. Iye zvino tataura tikati tiri kubva 1844, mazita edu anga achigarigwa matare, generation after another, tichigarigwa matare pazvimiro zvedu, kusvika panondopera time ye the third angel's message. Zvikaendo pachavhagwa time yemutsa. Mwari ngaatibetsere mukati mavanhero anhasi. Nemhaka yekuti pachandovhagwa mutsa, I need my name to be written in the book of life. Mwari ngavatiitire nyasha mukati mamanheru ano. Vabetsere ini, vabetsere iwe, kuti patime ichavhagwa mutsa kunyika yose, ini newe tinge taiswa mubhuku youpenyu. Nokuti after that time is no longer on our side. Mwari vatiitire zvakanaka. Zvikai panapa muThe Great Controversy, they have received the latter rain. Zvikai patime iyoyi yatiri, pane vari kutogamuchira mvura yekupedzisira, the last Holy Spirit ichapuwa kuvanhu vaMwari, yokuti vakashinga varambe vakatsunga paivhangeri raMwari.
Mwari ngaatibetsere apo this time vanhu vari kupuwa the letter rain ichiswa pamusoro pevanoda Mwari. It is my prayer for you, my sisters. It is my prayer for you, my brothers. Tell God not to pass you through. Kana zvichitogona muudze kuti pass me not, O gentle Savior. Oh, hear my humble cry. Apo munopfuura vamwe, ini musandipfuura. Apo munodaidza vamwe, Mwari musandipfuura. Musandipfuure tenzi. Oh, pass me not, O gentle Savior. When the Holy Spirit is at the work yokuanoinda vana vaMwari, pass me not, O gentle Savior. Hear my humble cry. Mwari ngaatibetsere nokuti vana vaMwari vari kupuwa zvisimbiso, vari kupuwa simba rokuramba vamire. When the time of tribulations yavuya, apo matambudziko manomwe acharegedzerwa panyika, they shall suffer not. Nemhaka yekuti vakapuwa mvura yokupedzisira. Mwari ngaatibetsere mukati mamanheru anhasi. Kana mvura iyi Mwari yanga isati yava pamusoro pedu, oh, pass us not, O gentle Savior. Takatamba zvakakwana Mwari, takafara mukati menyika ino zvakakwana, but patime inodonha mvura yenyu yokupedzisira. Pass us not, O gentle Savior. We have been here on earth for a long time. We are tired of this world. Mwari ngavatibatsire nemhaka yekugomera nokuremegwa nenyika ino. We need to go home. But if the latter rain surpasses me, I am nothing. I cannot stand against the principalities of the darkness. Tibatsirei mukati mamanheru anhasi. Musatipfuura Mwari nemhaka yekuti kana mvura ikatipfuura yekupedzisira, this last Holy Spirit ikatipfuura, hatigoni kupamira tiri toga. Panapa, they have received the latter rain, the refreshing from the presence of the Lord, and they are prepared for the trying hour before them. Mwari tibatsirei, Mwari ngaatibatsire vadikani. Zvikai kana vachinge vagamuchira mweya mutsvene uyo wokupedzisira, unovapa simba rokumira against sin, that we shall give them power to stand against everything which is against God. I understand our nature is to hate one another, but when the Holy Spirit comes upon us, we shall stand against that trial. Hatigoni kuzovenganazve pakati pedu. Handigoni kuvenga hama yangu. Handigoni kuvenga my sister in Christ. I cannot hate my brother in Christ. Oh, Mwari ngaatibetsere mukati mamanheru anhasi. We need that water to come upon us. Pass us through. No, do not pass us. Mwari tibetserei mukati mamanheru anhasi. Nemhaka yekuti pamunoropafadza vamwe nesuwo tinoda kuropafadzwa. Tigwirei mukati mehondo yechivi chatakatarisana nacho. Zvimwe zvatakatarira nazo zvinotifosa kuvenga. Zvimwe zvatinosongana nazvo in this life, they force us to hate one another. Mwari tibetserei, musatendera kuti tiwe nemidzo midiki, nokuti pachauya mikuru hatingapamiri. Shoko renyu rinotaura pachena richiti kana wakatadza kumhanya nevetsoka, ungazogona seiko kumhanya navamabhiza. Kana takakonewa kuvenga muenvironment isina force, Mwari ngaatibetsere tinozogona seiko when the devil has been given chance to test us for the last time. Tinopagona sei kana Satan auya neforce yake yose. Mwari ngaatibetsere mukati mamanheru anhasi. Zvikai, and they are prepared for the trying hour before them. Zvikai, angels are hastening. Zvikanzi panapa, angels are hastening to and fro in heaven. An angel returning from the earth announces that his work is done. The final test has been brought upon the world, and all who have proved themselves loyal to the divine precepts has received the seal of the living God. Then Jesus ceases his intercession in the sanctuary above. He lifts his hands and with a loud voice says, "It is done." Mwari ngaatibetsere mukati mamanheru anhasi. When the three angels' message
yaparidzwa kunyika dzose kuti ive chapupu kundudzi dzose. Kana vane mhaka yetime yedu hatichaiverenge, ngativerengei Revelation chapter 14 kubva pavhesi ya6 kusvika painondoperera. Mwari vatiitire zvakanaka vachitipa the message of the three angels message. Zvika panondobvagwa ngirozi dzichauya neripoti dzichiti tapedza basa pasi. Zvika patime iyoyo inonzi yapera. Zvika then Jesus sees his intercession in the sanctuary above. He lifts his hands and with a loud voice says, "It is done." And all the angelic hosts lay off their crowns as he makes the solemn announcement. He that is just. Regai tuverenge kuna Revelation chapter 22. Kana nyaya youmiririri gwaJesu yapera, ngirozi dzapupura kuti every name has been seated for. Mazita ose agarirwa, zvose marecords achengetedzwa. Zvika Kristu ndo paachasimuka musanctuary yokudenga. Ukaverenga zvakanaka kunonzi imba iyi ichazara vutsi kana mazita ose aperevedza kugarigwa dai. Kana yazara vutsi, Christ unosimuka kubva the most holy place. Zvika panapa wando mashoko achataura iye. Revelation chapter 22 verse 11 na 12. Inotiyo Jesu paanopedza, tisataverenga verse 11. Jesu paanopedza kumiririra vanhu mukati meimba tsvene-tsvene, there is a time yaachavona kuti zvakwana. There is a time yatichadecidigwa naMwari kuti Jesu hachafaniri kuramba ari mukati meimba. Ukasha bwaMwari kuchazadza imba. Jesu haagoni kuramba arimo unobuda. Saka patime iyoyo asati abuda, this is the message ichadanidzigwa naJesu pana Revelation chapter 22 verse 11. Inoti usina kururama ngaarambe achiita zvisakarurama. Une tsvina ngaarambe achisvibisa. Wakarurama ngaarambe achiita zvakarurama. Mutsvene ngaarambe achiitwa mutsvene. Tarirai, ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nomumwe sezvaakabata. Mwari ngaakomborere kuverengwa kweshoko rake. Zvika patime iyo Jesu unosimuka odanidzira woti it is done. Une tsvina ngaarambe ane tsvina. Wakachena ngaarambe akachena. Mutsvene arambe ari mutsvene. Mwari ngaatibatsire before this declaration we should be holy. Mwari ngaatibatsire vana vaMwari before Jesus declaration achisimuka mukati meimba tsvene-tsvene. Mutsa wedu usati wavharwa, let us not stretch the patience of our Savior. It is today that we should give our lives to Christ forever. Mwari ngaatibetsere vana vaMwari. Nguva iyi haizodanidzirwi kuti ike zvino yava kundopera, but tichadanidzirwa kuvharwa kwetime. Mwari ngaatibetsere. Mwari wakastretcha patience from 1844 up to today. Hatizivi nguvapo Jesu uchauya pasi pano, asi Mwari ngaatibetsere vana vaMwari. Time yemutsa inovhagwa nokukasika. Kana vhangeri rechokwadi richinge ratekeshera nyika, we have the evidence of the true gospel. Ramanya pasi rose pari zvino. Ramanya pasi rose vana vaMwari. We don't know which time is Christ going to stand up. Panokukurumidza Kristu uchasumuka mukati meimba tsvene-tsvene. As God declare pamberi pedu kuti wagara akaipa ngaagare akaipa, wagara akanaka ngaagare akanaka. Oh, pass us not, oh gentle Savior, before the declaration. Remember me, my Jesus. Before the declaration, remember your people. Varipo vane moyo inoda asi nyama ichivanetesa. Vadzidzi venyu vakadero Jesu pane rimwe zuva. Tibatsirei Mwari before your declaration. Mazita edu ange akanyogwa mukati metsamba yeupenyu. Tidzidzisei kutiwira pamberi penyu musati maneta. Mwari tibatsirei mukati mamanheru anhasi. My sisters, it is my plea for you.
kuti Mwari ngaakubatsire. Before the declaration, let your name has been written in the book of life. Before the declaration, do not allow to stretch yourself to stretch God's patience. The day to repent and surrender thyself and life in Christ's hands is today. Mwari ngaatibetsere vana vaMwari. Tiri vanhu voutera asina Jesu tinobatsirwa. Mwari ngaatibetsere vadikani asati adeclare kuti it is done. Mwari ngaatibetsere mukati mamanheru ano tidzikinugwe muupenyu hwechivi. Ndinoziva kuti ndangariro dzedu dzakarerekera kuchivi nguva dzose. I understand I'm also a human being. I understand kuti our nature is prone to sin every time. But Mwari ngaatibetsere, atidzidzise kurava mazuva edu. Ukaverenga shoko raMwari unombotaura achiti tenzi tidzidzisei kuverenga mazuva edu. Mwari ngaatibatsire tidzidze kuvaranga our days, and our days are numbered. Mwari ngaatibetsere vana vaMwari. Takatarira netime yokuvhagwa kwomutsa, nokuti pakuvhagwa kwawo hapachina retreat, hapachina kudzokera kumashure, but zvinenge zvatopera. Everything will be done. Saka kana pane zvatinoda kuita pamberi paMwari, it is today when we should work for our names to be written in the book of life. Mwari ngaatibetsere vana vaMwari. It is my prayer kuti patinopedza kunzwa this sermon kana this lesson, Mwari ngaatibetsere moyo yedu ive nokuremegwa, moyo yedu ive nokuzvidemba, instead yokufunga pamusoro pavamwe vatinoona savatadzi patiri. It is better for us to cry for our names. Mwari ngaatibetsere mukati mamanheru ano, nemhaka yekuti usiku hwokuzvichema, usiku hwokuzvinzvera, usiku hwokuzvitsvagurudza, titsvangadzire Mwari zvimwe tingamuwana kunyangwe asiri kure nomumwe wedu. Our God is near us and his hand is stretched out for us to reach us, kuti atipe simba, atipe that confidence. Vana vaMwari, Mwari ngaakubatsirei kwatiri tose. Hatichina nguva. Our time is no longer on our side. But Mwari panguva ino vachitigwira nokutibetsera pahondo dzose. Usatendera kuti Mwari vapedze nyaya yokumirire kuti Kristu avhare imba tsvene-tsvene panzvimbo yokutimiririra pamhaka dzedu, zvivi zvedu zvisati zvaitwa blotted out. Mwari ngaakubetserei vana vaMwari, abetserevo neni. It is our time kuti tireve zvivi zvedu pamberi paMwari, kurevurura zvivi zvedu pamberi paMwari. Titore mukana uyu Jesu asati abuda muimba tsvene, kuti zvivi zvedu zviregeregwe nokubviswa mubhuku. I got this daughter I have redeemed here today, and the son I have redeemed for my own. Mwari ngaatiitire zvakanaka. Ndati tisatendera mukana uyu kutipfuura tisati tagadzirisa nyaya dzedu naMwari. Baba, ndinozviziva you are struggling to leave the small houses, but usatendera kustretcha patience yaMwari. Usatendera kuti Jesu abude kuimba tsvene zvivi zvako zvisina kurangarigwa. Tell him your weaknesses. Tell him you are tired of it, but you can't quit. Mwari ngaatibetsere that he might tell him kubvunza Mwari kuti Mwari, I'm tired of gossiping, but I'm tired, I can't quit. He shall stretch the hand for you and make it easy for you to leave sin. That he might whispers, madzimai asati vava nedzimba dzavo, tell God that God, I'm tired. I'm tired of being used. I am tired of sin. I'm tired of adultery. Tell him that you are tired, but you don't have the power to come out, and he shall stretch his hands for you. Tell him today, my sisters and brothers, tell him today, Mari, we are tired of sinning. People might see us as sweet mummies, vangatibona savanhu vane moyo yakanaka, but inside our thoughts are rotten. Tell him that I'm tired of these rotten thoughts. I'm tired, and he shall stretch his hands
for you and help you out. We cannot do it alone. I understand by this nature yatinayo, this body of sin, alone we can't do it. I understand your situation, my sisters, my brothers. I understand you can't do it. It's not easy. You can quit so easily. That in but quitting is taking you long. Tell him that I want to quit, but I can't do it alone. I am powerless. I can't fight it on. And Christ shall stretch his hands for us. Maringati bese, varipo those who want to quit smoking. Usanetseka, usazitora sewakaraswa, but zvitore uri chinhu chinodika mwana Mwari. Just take this time today and tell him, God, I want to quit, but I can't. Then he shall stretch his hand for you. Whatever sin that you have hidden for so many years. Vanhu vakakuvona mabasa muchechi ukapua, ukatarigwa kubhuku rezvegumi, wakamira wakaperera pazose, unopa nemupfunga, but there is that secret sin that you can't quit. It's now high time, my brothers and sisters. Tell him that I can't quit. Oh Lord, help me. Mari asatabuda, Jesus asatabuda muimba yekangamwiro. Our sins should be forgiven. We present ourselves to you, oh Lord Jesus, our Savior. Today, tinoisa maupenyu hwedu mukati mababoko enyu. Nyika ino yava kundopetwa. Tinozviziva mamira pamberi pedu Mwari. Tine zvivi zvedu. Vamwe zvatava kutodana kuti zvedu. But today we have stretched our hands to you. We can't quit. Oh Lord, help us. Mazvita enyu mutsvene waIsraeri. Rangarirai vo vanhu venyu Mwari. Rangarirai madzimai, rangarirai vana baba. Rangarirai vanakomana vedu. They want to quit daga, but havakwanisi. Asi nhasi vachastretch their hands to you. Vanoti, oh Lord, help us to quit. Alone we can't. Mwari musati masimuka imi Jesu. Musati masumuka muimba yekangamwiro.